Eggs for sale. Eggs. Manje mutane chirungu. Makadizve. Yes. Tikutengesawo mazai. Machinja manje giya rachinja. Mambuti eggs, makutotengesawo mazai. Aiwa, achiri maeggs zvawo. Oh. All right. Nemakarova yemitengesa mazai. Tsvaga wakatuma school fees back to school. Oh. January maive December mairova wana ndem. January akati iya pano. Saka mukuda mangani ari kuita $4 and then What is she? Anoita $4. Mazai. Anenge ane salt unoita $1 kana mukazoisa salt. Iwe wakakwana here. $4 mazai. Mazai anokontribhuta chiimi in my well-being. Anopa zvakasiyana senge yoki. Iwe wakakwana here. But ini mubvunzo wangu ndokuti ngakomana iwe munhu akasvika sewe so. Mai, tengesa mazai. Why? Like out of yakomana usati zvangu. Iwe tengesa mazai munhu akasvika sewe so. Handina kamari baby daddy kavakangotsakatika back to school vakumbomhanyisana nedzimwe mhuri. Ani? Baby daddy. Baby daddy ndiani? Daddy weya baby wangu. Murume akakumitisa. Sei mchiti kana mchike mamitisa muda kuti zvive fancy baby daddy. Achikoti munhu akati. I know it's funny. All right. Saka vangani vana? Iwan. Atakora muchengeta. Wana anochengeteka. Komana iwe. All right. Sofa matombotengesa. Hanimukona tanga katosvikawo. Saka unontaura kuti pe nezvaurizvo vanhu vangati kutenga mazai ubva tokusiya uchienda. Mazai chete. Vangati kuti mazai aya kwete mazai mainterior. Aiwa mazai aya. Boss unoziva kuti usvika apa inyaya yekuti wakatengesa mazai. Uno wakutengesa mazai. Life yoda kungwarira. Protect the inner eggs. Odhira nema-outer. Kasi mimi mune mari? Inangu amara handina. Asi kuti mara tijesi mukutora. Hapana chatisingatori but kuti tenge tangokwidza chete. All right. Fees yemwana yemari? Aizvo zvanga chimbobhadhara 300. All right, it's okay. So what I can do for you, ndogona kubatsirai. Anditi, ndokubatsirai kuti mazai enyu yakaya 300 manje hazokwani manje. Hapana iri zvamunogona kuisa mumix. Ndijanuary ko? Ndijanuary ko. Vanhu vacho mavari kudya. Ndogona kutsvagira ikachili. Aiwa, indiri kuti pamazai aya kaya. Hapana zvamunogona kudi mumix. Manga muchida chii? Aiwa, tinokuti 300 chikwanise. 300 chikwanise. Asi inokwanisa kukwanayo. Aiwa itoripo. Murume mumwe chete. Mirai mabhosi apinde. Mirai mabhosi apinde. Itai zvechi mabhosi. Mirai mabhosi apinde. Zvava nemota dzemubhero. Toti mabhosi ndani vari mabenzi, mabhima, mafortuna. Dzadzoti vhum dzadzi. Ava dzemubhero ava. Kuti mabhosi. Saka mati chinya yangu. Ndachiti 300 inobuda. Plus futa haisi 300 chete because pachada transport yekuti aende kuchikoro. Because ndakatotaura nevekombi yacho yekuchikoro vaiti hanzi pada 100. No, mazai ndogona kutora kana ndichitora futi nemainterior eggs. Tichangorova yese home and away. Plus haana lunch yekutakura izvezvi. Saka mari yacho yese I think inogona kusvika 500. It's okay, iripo. Imuri kubvuma kuti mazai totora ndogona kuzosiya tongorova emukati. Amunogona tanga money for deposit then ndozokubata ipafu. Aiwa mazai notangaro. Hakuna shiri hukugararira indochochonya. Ndimunhu wekuziva ndodarika apa everyday. Mukadaro maime matongwarisa ka nayo mana. Iyaki braid ramakarova here. Yaki braid. Inonzi? Yaki. Yaki. Sama tichimune mari izvezvi. Handi tinoona. Kutange mandira dzakamari nayo here. Kusembelebe intembe. Unobvumidzwa ero? Aiwa, inini ndini I'm the ISO certified security guard here. Munhu wese anopinda undopfura nepandiri. Ndini the highest ranking official here. Hapana munhu anopinda umasina kupfura nepandiri. Anomaona avatombomira ngacho chikaupinda. Bandazova tichipindai permission pass. Ade.
Saka mune vamwe futi vanokwanisa kuda kutenga mazai. Ini ndega ndogona ngopedza masiposa chati. Mazai akomana. Ndai ndingo saka tukarova paper 2 waka. Mike. Uya ukadza apa. Uya apa. Paper 2.